man kunge idzi dzedu ikastopa iri pana 5:15 yafa. But ukandibvunza nguva kumanheru iri pana 5:15 ndinotarisana kuti ndati kudi 5:15 kuti wachi yakafa pane painotaura nguva iri correct. Ipale boye rega rinyatsoidownloada mushi. Even mfundisi asina kudanwa naMwari pane paunonzwa kuti shuwa munhu waMwari. Apedza kutuka mufundisi ototada kupinda ikoko unopa unenge wanzwa sokuti ndofunga Mwari papapa. Pakutuka mufundisi unonzwa Mwari kuti Mwari uyo. Wachi yakafa inogona kutaura nguva iri correct. Ukandibvunza na 5:15 yakastika pana 5:15 ndichakuudza kuti 5:15 eno uchatoti thanks. Unotenda zvisirizvo. But because of time now ukangomira after 3 minutes ukati dzava nguvai, so it's a matter of time. Pamuri kuenda ikoko zvipei nguva uchatoti mukomana da kutoti ndio maitiro aka. It's a matter of time. Time will tell. Vakati ngware muBhayibheri vakatanga kutsanangura kuti kune mumwe akambomuka achizviti ningu but hakuna kwazvakaenda. Time will tell. That's why I respect the elders who have moved with the things of God for a long time. Time pachayo is a test to the things of the spirit. Pane paunogona kujaja munhu ari at a certain level inyaya yekuti hausati waenda palevel iyoyo kuti ufeel the heat and the pressure of that level. Do you know that every level ine maprinciples anoiguide yekuti kana ukatoda zvaitika kare hazviitike uri papo. Kukatonzi kwapisa pari parari hazviite kuti president wanwe freeze it. Nokuti vakangonwa cheti zvikangoenda kuCNN kuti kwatoishata mukuru aone kwakabata freeze it kwapisa Zimbabwe yaoma president wanwe freeze it. Saka vakatoda kunotoenda mumotakedi oenda kuseru kwe hazvichaita. Why is a man of influence? Hauzoti kana prophet wako pane paanotombotamba music havatambire kuchechi vanotozvivharira dhomu mbotanga kutorova zvakatawawo so akadaro muchechi unoibuda kuti but papa akona kudaro so chiuno kuti active kudai muranda washe. So chona vese vakakura vakavanzi zvaoma vanoti it is okay. Vanonochemera kuseri muokei imomo. There is an area of influence. Mwari ane omnipresence, yes. Chero pauri pana Mwari, yes. But ndo paanoda kuti uvere, that's a different issue. Abraham ibva ikoko, uendoko. Loti buda imomo, uendoko. Mwari akaprotecta Shadrach, Meshach, Abednego mumoto. Anototi kuna Loti pane moto ushanaye ibva ipapo. Kurati moto ngave moto, but you need a personal revelation on what to do. Israel yakabviswa muEgypt ikaenda kuCanaan. Iye ari Mwari anotonga kwese kuEgypt nekuCanaan nemugwenga, but ane a designed place yaakada kuti vanhu vave. So kuti Mwari anokukomborera chero kwauri it's half truth. Mwari anokukomborera chero kwauri kwaanoda kuti uve is the complete truth. Nokuti imwe attack ndeyekuti wakaendeswa muarea yausina influence. There is a place of influence for somebody. There is a level. You need to attract something designed for it. Do you know? Thank God for technology. Kuna zvimwe zvinhu zvakuti ukazviita maybe on Facebook Live, on what. You hear people from Switzerland calling you. We need to help you, need to do this. And the hand of God is not short. So area of influence in our time now, it's quite easy. As I'm preaching now, I'm in Dubai. There are people watching from Dubai. As I'm preaching now, I'm in Australia. There are people watching. There are people watching from UK. The area of influence now, it become easy because of technology. Now, whatsoever, I swear a word Namari to help, you can reach me because I'm there by the use of technology. Area of influence. Nikasha technology, you're a great preacher. But help Yamari David reach to me very far. When I would die like that. That's why my wise men wakaya negorite rekupa Jesu. Avana kuziva zita. Vakangoti tiri kutsvaka mambo aberekwa. They were being led by a star. Kureva kuti vanga vane an address nzvimbo. Saka vakateera nyeredzi kusvika vasvika munzvimbo. Place of influence.
Protection ya Jesu inyaya kuti akaberekerwa mudanga. Mudanga muberekerwe vanhu, munoberekerwa muka. Saka Herod paida kuuraya vana vaberekwa asina kuenda kudanga. Kureva kuti danga was a place ye protection. Yet yanga iri rejection. So zvinogona kureva futi kuti mu place yauri mune rejection is the right place you have been selected to operate from. Mwakandita achinjuka unoona panzvimbo sawana achikurwisa pasi pako ibva ipapo. Pamwe pacho unorwiswa panzvimbo iyoyo inonzi yako. Adzimai angu andinawo tine vana 3 pandakavapfimba vakataura rafu. Kwana ngorore munhu renda mafaniso apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Unoti zimwe nziyo is the place of influence but it needs courage. Saka Mwari vakati kuna Joshua, be strong and courageous. There are times you need courage. More than kuwanika chiramwa ndobva skita ndotsvaga pamwe kana ndina Mwari pandiri kuenda kwese ndobudirira. Hakusi kwese kwaunobudirira nekuti una Mwari. Pane kwaunofanirwa kuva. A place of influence. Kana masizens akachinja sei kukatonhora sei fish aipfeke jacket aivese moto kuchitonhora. It's designed to survive cold inside water. Ine nature yacho, ine design yacho. Ukaenda mu right place of influence kune zvinokubheka. Place of influence yakafane munhu adiscover gift rake. A man who is gifted haadi too much things to make the gift work. The gift can be designed by God. It works through the principles, not the voice of God. Kune college of music, kunodzidzirwa kuridza gitari nekuimba. Problem ye college of music, avafome song yekukupa. Vanokudzidzisa kuridza song unofunga wega. So chonompedzera wangoridza gitari ubva waiti jazz. Hauzivi, hauna gift. Wakatraina. Saka avafome album unofunga wega. So unenge wagona kuridza pazviri kufungwa hapana. Music une challenge one. Do you know people they can even prefer kutenga a song izvezvi yane nati dembo akafa. Vachisiya yamaskiri mupenyu. Vanenge vatona kuti mupenyu but zvakafa izvezvi. Apa pekuda mari mara. You know, my gifts are stubborn. Sorry, handivenge maskiri ka example chete. Ngamunomuudza kakuti komana ari kukuzhaka. Say Jesus akanovererwa paGolgotha out of all the places on earth. Why on Golgotha? It was prophetic. It's a place of influence prophetically. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Ndi Jesu anova the seed of a woman. Shoko rakatarwa kuna Mary akarigamuchira pasina murume. Murume ndiye ane seed, but Bible rakati the seed of a woman, meaning Christ. Jesu who crushed the head of a serpent. Saka Jesu paari kuenda paGolgotha ari kuenda pa place of skull, place of head. Saka he is the seed of man. Paanoenda ipapo ndo paari kukrasha every mentality, every plan, every chairongwa newakaipa chakanopwanyiwa ipapo. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Why the head? The head means information, kana kuti knowledge. Kurati the word of God crushes all negative words on earth. The seed of a woman who crushed the head. Kureva kuti head zvinongoreva information. Saka uchiona vanhu vachiti munhu haana musoro iye ane uhombe kana aya akatopfeka head. Baba chinonzi musoro mukati memusoro kwete panze. Unoshaya musoro une musoro. That's why Jesus aiti mwanakomana womunhu haana pekuisa musoro, anga asingataure pekurara pekuzembera. Aitaura kuti information yandinayo ndiri kutoshaya pekuigadzika. People are too religious. They are not accepting the gospel of the kingdom. So when you preach kingdom, it becomes a new gospel at all. When you ndovhunduka kuti hazvisiri zvazvite, as I was preaching my series apfuura about the kingdom. Do you know kuti vafundisi vazhinji takaita error? That's why we are still struggling to win more souls. Chikonzero takati vanhu siyai zvakaipa muye muzonamata, siyai zvakaipa munamata, and which is wrong. Uyai kuna Mwari anosiyisa zvakaipa mumunamata. That's correct. Nokuti mukatosiya zvakaipa munandidhiye kuuya zvakutoita muri ikoko. Ropa raJesu kandi rinosuka zvivi. Saka zvenyu zvikasukwa musati mauya kuno kune rimwe ikoko, saka shandisai ikoko.
Munhu aite right kuti anamata, anouya kuzonamata Mwari wacho anomita right. Iye Mwari wacho saka achiti be holy because I'm holy. Iwewe haana kuti you are holy, akutoti I am iye. Kunoti itori maths yakutodzidzwa kunzi answer iri kuno. Come to me, batira pandiri, I can make you. Jesu kuvadzidza akati kuti I will make you fishers of men. I warning, don't try to make yourself. I will make you. Usatrai kuzvinatsa, uya ndikunatse. Saka mata katora mic. Munoona kuti zvamuri kuita zvakaipa izvi harisi gospel iroro, zviziviso. Hell is not gospel. Zvakaitwa naKristu pamuchinjikwa to save humankind that the gospel. Gospel means good news. Hadzisi good news kunzwa kunzi matsviro acho haana kumira mushe. Iwarning. Kune moto muchazviona, hapana chakanaka. Munonocha. Gospel kupa munhu the truth, munhu make a choice. Gospel harivhundutsiri, harikondeme. Gospel harinyengetedze munhu. Rinotaura chokwadi kuti munhu amake decision. Nokuti pamwe pacho munhu anotanga chanyengetedzwa. Munhu anonzwa the truth, whether a believer or not. Ukamunyengetedza anouya kwete ne the truth, but ne cunning mindset yekuti wanyengetedza munhu. I've seen my fellow brothers murodom. They do evangelism every day, but evangelism yao iri in pictures. Vanenge vane tumabhuku. Tinoona vagara paloni vane zimba rakanaka vachidya michero remhuri yavo. Iye Jesu akati ndinoda kugadzirirai dzimba, ivo vane dzakapera kudhara. Ende vanhu vatori paloni, unyatsona kuti iyi imwe gospel iyi. Iye akati kana ndanovaka ndozodzoka, dzakatopera. Handifungidzwa kuti kune kamera inotora future. Kanenge karafa. Arikutaura. Chakaomera gospel iroro. To the blind it does not make sense. When your gospel is in pictures, to the blind man you cannot preach. Eno zhinji paridza zvisikwa zvese. Bofu kana une kabhuku kemapicture, hapana. Ukaona vhangeri risitaite kuti vamwe vaqualify varinzwe, it's many made. RaKristu rinoti ani nani anotenda. You need to understand that. Ani nani. God bless you. Tikaita mutemo wekuti munhu anobvisa bhutsi pachechi uri right. Problem ndeyekuti pakatendeuka munhu asina makumbo, taane problem naye, hatizozva kuti ari serious because haana bhutsu dzacho ende hadzibvisiki. Ukangoona tine principle yekuti vamwe havaqualify ndezvedu. A place of influence. So devil akakuataka unaenda mu place yausina influence, yausina impact, and people will never celebrate you and you will never make it. Ofa uri bitter. There is the right place to be. Usaende ku bedside uri type isingaponi nekuira mvura. Unogara 38 years uri pa place inopora vamwe usingapore. Why? Wakaenda munzvimbo iri popular but isiri designed for you. Saka Jesu pakana pa bedside haana kumupushira mvura, akamuti simuka. Why? Your area yako haisi yet diving into the pool. Vanhu vakaita mentality yekukuendesa pari popular but pasiri designed for you. Chiri popular kuendesa mwana kuchikoro, chiri designed for somebody chiri inside. I love statement ya Peter and Love. Pakandisaka bhora rasika kukanganisa here chikoro. Sukanzaiwa chikoro ndo chaita kukanganisa bhora rangu. He was correct. Because bhora racho rakamisa pa level yekuti chikoro hachaikona kusvitsa iko. Handisi kuti chikoro chakaipa. There are people who are designed to make it through that way. But there are some people who are designed or gifted just to run. Ungomhanya sheti. God bless you. Maya, I didn't go. Okay, God bless you. I want us to raise hands. I need to pray. I want us to raise hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Usher us into an environment of influence. People can celebrate us. Despite the darkness of the economy, we can still make it. So whatsoever chaironda vanhu venyu, because now they are in the right environment in Christ, I rule out every crisis because they are now in Christ. Every negative voice speaking negatively against their lives, I speak a positive.